vapindira kamustudio papa Isabel kanyumbo ndokanchepera kuti ndodona naye kuri kutsamura kwa K-Chaps magonatani amavuko munjani Bozongora muzukuru wa sekuru kana pari pachimuti ndiri wandakadzikama kuita unoka so kuziva kunoita Zimbabwe kuti ndine chi ndine huno ndiona nehunu ndine mukoma KB asi pane zvaitika aiwa inga unoziza wana muzukuru pane zvaitika here zvinokupaka kuti uite huno kundinombourasa here unotenda botso KB alright nhasi makabatireko mhuri yeZimbabwe Zimbabwe dzimwe dzinodzikamisa okay dzimwe dzinopa hunhu chero ukada kupaparika unodzoka wati zii nedzimwe nyaya dziri kuitika Zimbabwe ndine imwe nyaya iri panapa yekuti regai ndingoiti Harare ende ichokwadi Harare inobatanidza Sunningdale pamwe chete neWestgate so mwana mukoma KB anoye mwana musikana ane mimba ane vana vatatu nemimba imwe chete achigara nemurume wake akatumirwa message mufoni yatichazopa Zimbabwe nekuti tatoipiwa iri screenshot yakatorwa inova ndo yakonzeresa nyaya iyi murume akatumira screenshot mufoni yemukadzi mune message yandisati ndakuda kutaura kuti muzive kuti ndo pane nyaya yachona asi yaitaura kuti unozviziva here kuti anzi ndinokumbira kuti uite DNA test nokuti mimba ine mudzimai wako haizi yako ndiyabhosi wekubasa kwake first born yako zvakare haizi yako ndokumbira kuti uite DNA test because uri kukuwara message iri kutumirwa mufoni yemurume nemunhu wasingazivi iye murume nekutora screenshot ndobva atumira mufoni memukadzi anabvunza mukadzi ndobva anyarara ndokutanga kuti mamutsu pamba zii zvake mwana ndokubata foni achiona message iyi munoziva nasikana uyo kumhanya akananga kuna amai vake mama onai zvakuitika kumba kwangu mama handina chipomerwa mama vana vari kumba ndiwe mukwasha wenyu ndiye murume muchete wandoziva ende iye murume anotozviziva iwitness kuti akasangana neiri mhandara kutanga tese saka une zvakuitika mai vanotizvo mwanangu muedzi uyu vanhu vari kuchakugara kwako zvakanaka ngatifambe vachibva vafamba kwairi kuenda kwacho Zimbabwe ndokwandoda kuti muteerere panapa alright ndine nyaya yandakataura nezuro mhuri yeZimbabwe tichadzoka nayo nhasi yevamwe pasta vanga vachinamata mune imwe kereke munzvimbo yeMotorforce iguta reHarare iyi vachibva vaenda kunovigwa kumakuva ekuchitungwiza tauda kunoyambuka bridge apo paright side apa tichibva kuno kati bedhorobha amekuti panonzi pachii apo asi ndichitaura nehama dzapasta kusanganisira nemudzimai wake vanhu vekukereke iyi vakazoenda paguva iri ndokunovakira ndokubva vaisa waya vachibva vafenza hama dzisingadzizivi nemukadzi wachona ndo imwe nyaya tinayo pana pazuva ranhasi ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yababa vari kurwara chirwere chekuzvimba makumbo chekuzvimba dumbu vakaenda kwaSabhuku nemadzisahwira vachiti ndiri kukumbira kuti mundikumbire kumwana wangu rwandiri kurwara ndo runonzi runyoka saka mwana wangu ndiye anofanira kuti andibatsire pakurwara kwandiri kuita baba mwana haasi godobori haasi muprofita haaite zvokurapa asi baba vati mwana wangu ndiye anogona kundibatsira chirwere chandiri kurwara ichi baba vari kufungidzira kuti vari kurwara nechirwere chorunyoka vakatoti zvandiri kurwara runyoka saka sei vari kudaka kuti mwana akumbire ruregerero saka nyaya iyi yakazotongwa nezuro mashoko acho aitaurwa padare iri ari kubva muromo mababa ese saka ndichakupai zvakakwana mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitivha tiri masiaiti tiri matikitivha mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitivha tiri masiaiti tiri matikitivha po rikiti bvu vanenge vane nyaya vanenge vachida kuti zvisvike pachimuti paNational FM muni Patikatani Bozongora mukoma KB tine mamwe shoko anosuwisa atisatapedza kugamuchira izvezvi kunzvimbo inonzi Epworth kudhuze nekumakuva ekwaZinyengere
kunonzi ku Glenwood road iyi chifamba iyi inofamba ichidarika padhuze nedhemu riripo ipapo but kune vamwe vanhu vari kuti vari kuona vaona kombi yakakwana iri mumvura imomo inoratidza kuti iri kungoburitsa pamusoro chete zvinoratidza kuti yadonhera mumvura saka tichanzwa zvakawanda kuti nyaya yapapi nevanga vachizama kusvika ipapo kuti kombi iyi payapinda iri yega here yapinda ine vanhu here asi mudhemu remvura panova pedyo panodarika nedzimotokari kuti pane kombi iri mumvura iri mudhemu pane mvura iri mudhemu mumvura izvezvi kutaura kunoko vanhu vaunza nyaya vasi kuziva kuti zvafamba sei saka izvozvo vane zvimwe zvavachatipa chikonzero vanga vachidarika nedzimwe moto but isusu mukoma kebhe tinokumbiridzira kuti vanhu kazhinji vanofamba nedzimotokari mukaona imwe motokari kuti payakamira zina kunaka tisangodarikazve ngatisadarikei uye ngatimhanyei kuti tinozivisa kamapurisa ari pedyo kuitira kuti kana pane zvinenge zvidaka kuti zvishevedzwe vabatsire zvishevedzwa nekuita se nekukasika so kana pane mapurisa ari pedyo kuairport kudhemu ndizvo ngavamhanyeka padhemu munoona nokunzwa kuti chichaitika ipapo kana pane zvoda kuti zvishevedzwe zvozobatsira nekukasika zvoshevedzwa mabasa bell vanenge vachida kukubatai nhamba dzinoti kudini nhamba dzinoti 0771 545 025 muri yeZimbabwe udzanai kuti inzwai zvandiri kutaura nhamba iyi kubva na9 o'clock kunosvika na 12:30 haishande inenge ichishanda but haina ainodaira haidayirike haina zvainokwanisa kuita nokuti ini ndinoishandisa ndo patinenge tiri pachirongwa saka musaishandisa 0771 545 025 0771 545 025 uyezve musaipipa tinotenda boss Black Sam vakachibata chimuti vari paJups paHelensville zvikanzi machechi ayaka vangoti machechi ayaka yes nenyaya yeguva yemufundisi yes ndiripo pachimuti ndinonzi Felix Tove kumuzarabani Machaya sapota yeLiverpool kuritariko kumuzarabani kumweko chiri chifundo nangumbusira zakuti muri kuchipata bwino udzurai baba Isabel ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsa kuti matima nawo senyika ino Zimbabwe ndakachibata ndakachipakata paka Harare Sunningdale Westgate Harare Sunningdale Westgate ichokwadi muri yeZimbabwe regai ndikuzivise nyaya ndikutaura panapa muri yeZimbabwe kune mwanasikana aroorwa ndokubva aita vana vake vatatu uyezve ane mimba yaanayo izvezvi but achienda kubasa mwanasikana achigara mumba nemurume wake mwanasikana uyu akaroorwa akanobvisirwa 1800 baba naamai vake vakasiyana amai vake vakaroorwa nemumwe murume baba vavo varikuita zvavo iye achibva aroorwa kureva kuti kune kumba kwababa vake vane mukadzi wavo kune kumba kwaamai vake vane murume wavo kwozoita kumba kwake iye aine murume wake nevana vake mwana uyu apedza kuroorwa amai vakadanwa vakatotorawo imwe mari saamai vakaita chiwe vakabereka mwana havaraswi pakuroorwa kwemwana inzwai Zimbabwe zvakaitika ndezvekudai murume wemwana uyu akatumirwa meseji mufoni make meseji yaitaura mashoko echinzi mukazoenda paWhatsApp channel muchaona screenshot yatichakuisira ipapo panenge paine nyaya inotaura ichinzi ngwarira mimba ine mudzimai wako ndiyabhosi wokubasa kwake firstborn yauinayo haisi yako enda kuma DNA test meseji yapinda mufoni memurume ari kugara nemudzimai vane nguva yakareba sei varoorana vana 3 nemimba makore aya hapana matwins apa kureva kuti makore aya agara vanhu aya so murume achiona meseji iyi ndobva tora screenshot ndobva forward kufoni yemudzimai wake okay ndobva nyarara ndokutanga kuita mamutsu kutsamwa nokuti mashoko aya agara nda sei anotsamwisa kutorerwa mudzimai kuti vana vasi vako ndobva anyarara kudaro zvazoitika mhuri yeZimbabwe ndezvekuti mwana paakaona meseji iyi wekuchemera waakatanga kuziva ndaamai vake ndokutora foni ndokumhanya kuna amai vake ndokuridza mere amai ndibatsirei hone mhepo yapinda mupfumba vangu mama ndoda kuti nyange mukabvunza vana tete mukwasha wenyu akandiwanikwa inini mhandara zvokuti mashoko aya ari kutaurwa nemazivi ende chero kuenda kumatesti kwacho tinoenda chikonzero ndinoziva kuti vana ndevake amai vanochema vachiti imhepo yapinda iyi vanhu havasi kufanira nekuda kurarama kwarutanichi nemurume wako ngatimbofamba mwana chibatsirana mwana zvakaramba zvakamubata mwana anoenda kukambani
inogadzira malines aya nokuti kune makambani akasiyana-siyana zvichienda kuti line ndere kupi anoenda ikoko veikoko vanomuudza kuti zvinoda police report. Yes, hatiiti tega mwana anoenda kumapurisa anoudza mapurisa anomuudza kuti nzira washandisa iyi ndo yechokwadi takuchiita tsvakurudzo titsvake kuti akaita zvinhu izvi ndiani. Mwana anoudza mai vake amai mapurisa vakuita basa ndazoenda kumapurisa ndaenda kukambani ikadiudza kuti ndishanda mapurisa ndaenda kumapurisa saka mapurisa vakuita basa rikutsvaka kuti ndirakaita zvinhu izvi. Mai vanobvunza mwana kuti ishokwadi angazviita rikanzi nekuti line iri rine munhu ane zita rake akarisira nechitupa chake ane vanhu vakambofonera vanhu vaimbomufonera saka tingamushayiwa but vanhu vakambomufonera vakabatwa vakambofonera vakabatwa kana nhamba dzechitupa dzakarisira line anobatwa chete kuri kunongobata umwe munhu but achizovaudza kuti line nderanhengiri wandaitaura naye. Toda kutsvaga kuti ndiani atumira message muridzi weline ndiani. Zvikanzi wo zvikanzi amai alright mwana aenda kumba mapurisa vakuita basaka amai mangwana kuseni mwana anoona vatete vauya kumba vatete vake vanoti mwanasikana ndauya pano ndatumwa namai vako kunzi sori mwanangu ndini ndakasenda message iyi kufoni yemurume wako asi ndakakanganisa akuzi ndiko kwandaida kusenda. Maida kusenda kopi baba vako vandiri kugara navo izvezvi ndaifungidzira ndine mukadzi wemunhu wandiri kufungidzira kuti vanodanana naye saka ndaifunga kuti ndiri kusenda message iyi kumurume wemukadzi wandiri kufungidzira kuti ari kudanana nemurume wangu. Zvikanzi mama ndakauya nefoni yangu ndikakuratidzai message yenyu. Message yamakasenda munoiziva hamuna kuona here kuti message iyi yakafanana nenyu yamakasenda? Zvikanzi handina. Mapurisawo vakuchinetsa mwana yakudza mapurisa kuti no chenegerai nyaya izvi ndakazozviona kuti munhu akasenda message iyi ndaamai vangu. Amai vangu vanoshinzwa kuti vaine mapurisa vanoti ndiri kuuya vadzima foni havachaendi havachaonekwi chero kwavari havachaonekwi. So mwana ari kuti Zimbabwe mai vangu inini handina problem nawo asi before paita message iyi ndine muningina wangu akandiudza achiti munoona here zviri kuita mwana uyu machenero ari kuita akafanira kunge akudanana nabhuso kubasa kwake. Amaya vari kuudza umwe mwana wekwavakaroorwa vakanobereka vana ikoko saka mwana ari kuti ava ndaamai vangu chaivo chaivo Zimbabwe vakabereka inini hapana bvi hapana mupimbira ndo amai vangu inini ende inini vanoti ivo havandifariri handisi nyaya ndoye pandaziva kuti ndaamai vangu ava ende zvakaona zvinoda kuti vanamai vangu muupenyu asi nokuda pane nyaya apa Zimbabwe ndoitawo sei. Aunza nyaya mwanasikana. Ndiye mwanasikana uyu akura sei? Makore akana kumubvunza but ane vana 3 nemimba nepamuviri ari kugara zvakanaka nemurume wake. Murume akatozozviona kuzvinozvi kuti maichiro amai ava kukanganisa ine mudzimai wangu ndakamuona ari mhandara izvozvo nemurume wake vagerepo but dambudziko rake nderokuti inini naamai vangu nemaichiro akadai so ndofanira kuti ndiite sei. Message yakapinda mufoni memurume. Yes. Message mati munayo. Message tinayo. Screenshot. Tichaitumira pa National FM WhatsApp channel. Chokwadi. Kuitira kuti muzoone mega. Mushure mekunge message yapinda mufoni memurume achibva aiforwardira kumudzimai wake. Ndovanyarira zvake. Achibva anyara ende mudzimai zvakamunetsa. Ende murume akapota kuti mamudzi. Iye mudzimai pane kwaanoshanda here. Pane basa ranoshanda. Okay. So message ndiyo hii iri kunzi kudini verenga iti ndiri kukuyambira mukadzi wako mimba iyo ndiye mukuru wekubasa kwake uye mwana wako wekutanga hazi wako enda kumatesti uone. 0713938538 0789600748 amai ava pavakashedzwa nemapurisa vakabvodza mafoni havana kuda kuendako avasozikana kuti vari kupi vapinda muchibagi vari musilingi asi vari musilingi vembani 9 minutes past 10 ndopafika nthawe pari manje. Zimbabwe regai katimbonzwa mashoko anotevera tiri kudzoka tichitora kanhare dzenyu tinzwe kuti munoti kudini kubudikidza kane ichi chichangotsudzurwa ka pachimuti papa Isabel regai katinzwa kuti vadiwa vateerere vanoti kudini kubudikidza kane ichi chamatsudzura hanzi kudini ko amai avo vanodawo mukwambo
mukwasha bozho ndinonzi Nyasha Zindi ndiri kwa Murewa. Hanzi amai avo vari kudawo mukwasha bozho ndinonzi Nyasha Zindi ndiri kwa Murewa. Sinogona kushidaro kuti vari kuchiva mukwasha, vari kuchiva mukwasha baba Isabel vari kuchiva mukwasha kwarida kubvisire mwana wavo akabva kunoroora vakadya mari, but nhasi muti mashoko vakaisana ndiye kurambisa mwana kaya. Vari kuti vakaita mistake, vaida kutumira message kumudzimai wemunhu wanofungira kuti murume wemudzimai wanofungira kuti dana nemurume wavo. Okay, regai tienzwe kuti vamwe vanoti kudini, type dzamai avo ndidzo type dzinochinjanisa vana muzvipatara. Taura pachikuru handidi kudzika-dzika. Type dzinokwanisa kuchinjanisa vana muchipatara. Amai ava vane vana vangani? Ivo pachavo nemusikana uyu vakaita 1, then vachibva vazonororwa ndokunoita vana nemurume wavainaye izvezvi. Okay, musikana uyu haasi wababa varipo? Haasi wababa varipo, ana baba vake. Ana baba vake. KB amai avo muroicha iye ndinonzi Imvanzi Raza ndiri kuNyagundi. Hey, Zimbabwe. Musikana uyu aruda rubatsiro. Achatarisana sei naamai mangwana? Ende zviripo zvinoda amai mangwana? Yes. Mbuya vari kuda mukwasha ndinonzi Brighton Murimba ndiri kubocha kwa Marange. Amai avo vane shaisano nemweya wogodo ndinonzi madzibaba Isaiah pamutsago kubocha. Is it? But munhu angeti shaisano iri kumwana wake? Andizivi kuti mwana ndiweka, mwana ndoshandira iwewe, ukamushaisa wazvishaisa. Okay, totarisa panyaya yokushedzwa nemapurisa kwavakaitwa. Vachibva vadzimafoni, vachibva varega kuenda kumapurisa. Pawakamira sei apa? Imhosva kai? Okay, 0713938538 ne0789600748 rekesane kativhe kuti ndiani munango ari pantedwe 0713938538 kana 0789600748. Amene zviri kuita nhare dzacho tiregerereko. Amene zviri kuita nhare yacho iri kuramba kakukonekta. Amai ava vari kuda mukwasha uyo ndinonzi Darlington Munyono pamabvuku tafara nditewo ka4 katatu. Darlington Munyono po rikiti vu. Pane message yawe hanzi kudiko KB na Bozho hanzi ndiri kudachi? KB ndiri kuda nhamba dzaamai avo tapiwa mudono kwa Mutoko kwa Sharewa ita4 kumuri yangu iri kwa Samatanda 2. Okay, tapiwa madando ndizvo madando kwa Mutoko kwa Charewa. Hanzi ndiri kukumbira uka nhamba dzaamai avo. Ada mai ava mai here vakasenda message kana kuti amai vekusenderwa message pamurume wavo? Ndofunga amai vekusendera mukwasha message. Ndofunga ndo nhamba iri kudiwa kana tapiwa madando pamwe ada kutaura navo. Nyaya iyo yakaoma kumwana, message yakukanganisa upenyu hwemwana mahwani. Ichokwadi, hamuna kunyora zita renyu kuti munonzani, nyorai zita tizive kuti tiri kutaura nani. Amai avo pamwe ipfambi kana kuti vari kuda mukwasha ndinonzi baba Bernard kuHeathcliff pamajecha paNewman. Mukoma KB mbavha imbavha haina basa chiri kubirani. Inogona kubira baba, inogona kubira amai, inogona kubira mutoro kana muvakidzani. Chavari kukoshesa kuba kwete ukama. Okay, mati mushure mekunge mwana asenderwa message, afordirwa message kubva kumurume, ichokwadi, achibva aenda kuna amai kunochema-chema. Amai ona message iyi, amai vachiona message iyi vachitoti handi dzinonamatirwa tichinyengetera kuti mhepo dzida kupinda mumba dzitese dzirasika, vanotozwa message. Asi amai mwana adzokera kumba azotaura manje kuti ndaenda kumapurisa ndikaenda kukambani inoshandisa inogadzira malines awa. Saka vati vakuita basa rekutsvaga munhu uyu kwakuchitumira munhu mangwana vatete kuti aiwa udza mwana kuti vasendeswa kumapurisa. Ndini ndakasenda asi ndakaita mistake. 18 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje. Pari zvino regai katinzwe kuti vasawira vedu vakatibatireko veBoss Chickens. Sataverenga ka Boss Chickens baba Isabel. Regai katinzwe kuti vari kuti kudini ko vamwe chipfambi chinobata amai avo chakaoma ndinonzi Blessed Nyahumbare. Kuti kudaro hanzi chipfambi
chinobata mai au chakaoma kana kuti chifambi tingati pakale chifambi rine mkwasha andisikuziva andisikuziva ngoma blessed ndizo here Zimbabwe kuti kana chii chifambi vangada kuita chifambi nemkwasha vari ambuya. Okay, rekatinzwe mashoko anotevera. Baba Isabel hanzi ini ndinoti amai avo imharadzi asi chokwadi chakanaka chipunzo ukama ngaende kuma DNA test murume uyo aone kuti chokwadi vana ndevake here. Ndinonzi milazi pachurumu mhanzu vakukonzera maexpense kuvanhu. Yes, akwendi kwamahara kako akwendi kwamahara kwakutondobviswa mari nokuda kweshoko remeseji yamama ende auzive kuti murume ari kufungirwa pamusoro pemudzimai wake. aiwa vakakanganisa satanzwa nawo nenguva dza10:30 tsudzurani chinango ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba wamukatsekwa seselia banda pamukanda bodzo wamukatsekwa chengemetsera madambose wamukatsekwa tichaona makwerere shumba habuda chimutari pakaudri pakipapo wamukatsekwa irite muzimbe gumaije kwabulava ikoko wamukatsekwa zvako chimutima kabada chimuti wamutsedza tera nzibobo wamukatsekwa main actor wamukatsekwa timu rangu bosi chineke bosi swiso paswisapo makabada chisekwa bosi wangu zemunyati chimutima kabata wamukatsekwa mkoso mkoba wangu Black 7 chimutima kabata pa jobs ipapo ndinazamuri kufamba nacho paka Harare chemuharare chiri kuti kudini muri yeZimbabwe tine nyaya yevamwe pasta vari mukati meguta reHarare vanga vachitumirira kereke yavo ndiri kuti vange vachitungamirira kereke chikonzero pasta ava vachitungamirira kereke vakarwara vachibva vazoshayika ndakaita mukana wekutaura nemurandakadzi wapasta ava vachiti pasta vakaenda kumunamato ivo vari kumba vakazonzwa vakufonirwa kunzi murume arwara kuno presidenta naye kukiriniki vakazoenda nevana ikoko vaenda nevana vakachinjwa chipatara kusvikira pasta vafa but vanga vane vamwe vakuru vekereke vashayika kudaro vakachemwa sokuchemwa kunoitwa pandufu dzese kusvikira vazonovigwa mune imwe nzvimbo iri mukati reHarare. Vaenda kunovigwa kudaro vanhu vakachema vanotaura vachitiwo paguva vakaisa zvinoiswa zvakafanana nemaruva zvimwe zvinongoiswa pamusoro peguva. Chakazonetsa ndechekuti vakazoona guva iri ravakirwa zvavasingazivi, patoiswa dombo zvavasingazivi, patoiswa key zvekuti veukama vakasvika paguva iri vaisagona kupinda, hapana chavaigona kuita chikonzero, vaitozofanira kuenda kuvana vesangano vonokumbira makizi, but pazvakaitwa zvinhu zvisezvi hama kusanganisira mukadzi hapana iziva. Pasa mushure mekunge vashaya vachengetwa vavigwa, hama dzapasa dzakangozoona kaguva ravakirirwa. Yes, palokwa. Yes, patoiswa key. Yes, ndiani akavakirira guva? Right, ipapo ndo pakazotsvakurudzo ndokubva ona kuti vakavakira guva iri ndevamwe vekereke vana vesangano kusanganisira vamwani zvinzvimbo zviripo zviri pamusoro, nokuti pazvakazoitika kunopinda mumatare edzimhosva, nyaya ikasvika pakuenda mumatare edzimhosva, vanhu vakabva vaenda nzvimbo iyi inotungamirirwa namambo Seke, nyaya ichibva yaendeswa kwamambo Cheke, vachibva vanoripota mukadzi pamwe chete neveukama kuti tine hama yedu yakafa yanga ine sangano, asi chatinetsa ndechekuti vana vesangano iroro ndo vari kunzi vakavakira vachibva vaisa key. Hatichakwanisi kupinda kana kunoona nzvimbo yedu, kunyange tine chivanhu chedu hatikwanisi chikonzero pakatoiswa key. Ndobva vashedza kudari kwamambo. Munozviziva kuti mune mhosva. Mukadzi anotenda achiti vakabvuma kuti vakaita mhosva, zvikanzi kana vakabvuma kuisa mhosva, imimi veukama muda kuti zviitwe sei, zvikanzi ngavaputse. Nezuro ndopanga paine nyaya yacho muri yeZimbabwe kuti guva raipwanywa vachiputsa zvavakaisa nezuro, saka nezuro vakaputsa, ende nezuro wachona rakambosvika panguva yekuti izvo vanhu vanga kuita sekunonzi varikuda kunetsa kuvhura, pakabudita mumwe apushwa kusanganisira nevanhu vacho vakavaka ipapo, zvokuti pakazomboita kungokuchinjira kwemaoko mbichana kunga kuri ipapo kwokuti hamungatitongi nezvamuri kuita pamusoro peguva redu, asi nezuro vakapaza kusvikira vasiya riri guva roga. Akanyatsokuvaka guva rapasta ndiani pavana vesangano? Maelders kuzinzvimboku vangani maelders? vanga paine 5. Okay, hama dzapasa hazina kuziviswa kuti takuvakira guva, havana kunokumbira, havana. Guva rakazovakwa after how many years pasa vashaya? Hatina kutora nguva, hatina kumbotora nguva. Pasa vakashaya rini? Pasta inofunga panguva no 2 months vashaya. Saka iyo nguva iyoyo vachingopedza kuita zvinhu izvi kuviga munhu vakazodzokera vega ndokunoita sei, ndokunovakira guva ndokuisa fence. Vasina kutaura nehama, vasina kumbotaura nehama.
kunyange mukadzi aitochema choti ndatoneseka ndinopinda sei ende vasvika ipapo vachinzipaza panga pakutonetsa key vachidzipaza zvikati dauta key nurai because tiri kuziva kuti pakey ipapa ndo pakaiswa mhiko dzekuti zvamaida kuti zviitike key nurai zvakaoma. Saka mambo vakatonga kakuti zvakavakwa ngazvipazwe nekuti varidzi vemufi ndo vakabvunzwa kuti kuripota maona zvisina kodzero kuti guva renyu rivakirwe nevamwe vanhu vasina kukama nemi zvamaripota vakabvuma kuti tine mhosva moda kuti zviitwa sei zvikanzi ngavapase ndobvaenda navo saka vekukama vakamira timu rakavaka richipasa. Regai tinzwe kuti nyaya yacho ichafamba sei mushure menhau yamletiyama kuti ndiyo kanyumbani yamhepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM taweza go pana 10:30 lekezani kati vemfeso muntendi watonga pabodzi na Nambia abatwa chimuti na mukoma Love Moka Shawo vari pakuwadzana 1 Harare sikanzi KB na Bozo itai happy birthday kuna amai IV Ginger vari ku Heathcliff Extension mu Harare wishing them many more years to come. Ndinonzi Love Moka Shawo pakuwadzana 1 Harare hanzi mai IV Ginger vane birthday nasi awatinoti makorokoto aiwa kukura rambai makabata mukure sechimuti right. Yes. Mulungu akutimizirane manongo makore yarawandisa pasa avo vanogona kunge vakatofa vasaina vega pamwe nemaelders dzimwe imhiko dzechechi yezvousiku ndinonzi Tibas padomboshawo pamvere chena kuzazoitwa masikati vakasainei kuti vavakirwe guva hama tisingazvizive zviite ndifunge ameno kuti munoti kudini baba Isabel. Tiri kuona pane mashoko abudiswa ka neZimbabwe Republic Police zeta ra press statement yabudiswa musi wa 8 April 2026 kubudikidza ka netsaona dzakaitika mumugwagwa panguva yeholiday yeEaster zvichenzaniswa ka neholiday gore rakapera zviri kunzi total number of road accidents traffic accidents zakaitika muna 2025 it was 384 gore ra 2026 337 totarisa ka tsaona dzakauraya vanhu dzanga dziri 21 muna 2025 muna 2026 dzanga dziri 2022 dzakawedzera vanhu vakashaya ka paholiday Easter ya 2026 i30 compared to 24 vakashaya muna 2025 uye vakakuvara ka gore rino i104 vakakuvara gore rakapera i178 tine urombo kune avo vakashayikirwa nehama neshamwari kune vakakuvara tinokushuvirai kuti mupore nekukasika asi mashoko atinoramba titingokurudzira paNational FM ndeyekuti ngatitevedzei mitemo yepamugwagwa ngatifambe mune zvakanaka kutanga ngative nezvekufambisa zvakakwana motokari dzakakwana nekutevedzera mitemo kune zvinyorwa zvirimo nekutoziva zvakare kuti pamwe saini inogona kunge yakanganisika but iwe unokuziva kuti pandiri kusvika apa panorevei ngatishandisei zvatakadzidza ichokwadi guva iro Bosho naKanyemba rakuda kutoongororwa zvakadzikadzika kuti kofini remutumbi nemutumbi zvirimo here pamwe mbavha dziya dzekufunukura makuva pada dzakatendeukira kamuchechi iyoyo saka kuvakira guva uku kusada kuti paonekwe kunzi pakafunukurwa right 4 katatu kuna King Maramba driver wegogogo ari marusape ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma farm vatsigiri vechimuti vanonge kutsikadzika yes kutsvaga kuti ndepapi chaipo pakuzovaka vari vega chii chakamboitika pakutanga ndosikutaura munhu oyo choongororai kuti hongu pakavakirwa hongu mafukununa nekupasa chiri pamusoro ko chacho chakavakirwa chachina pasi chiripo here saka ngapatsvagwe kuti mutumbi kofini zvirimo here pasi. Ngatimbotarisai chimwe chinhu baba Isabel hama yashaya zvinotora nguva yakareba sei kuti vanhu vavakire guva handiti ichokwadi pachivanhu chedu tinoziva kuti mvura inofanira kutanga inaya kuitira kuti guva riite sei kunonzi kuita sei kudzikama ivhu renyezogara zvakanaka pasi zvingatora nguva yakareba sei kuti guva ratange ravakirwa handiti nokuti muri kuti mimi hazvina kutora 2 months zvinotora munguva guva ranga ravakirwa apo hama dzisiri kuziva chikonzero ndechei ukaoneka ukamira paguva risiri rako chachokwa unotooneka kunzi imhosva uri kudai paguva revanhu
asa vakakwanisa kusvika panzvimbo kuti vaka kutenga masimenti kuvaka mukatarisa kuti chipwanya muri kuona kuti varume vakabata sandihombe dzechikorokosa dziya komuri kuti panga pakakiwa neiko kii chaichakutoisa kafenzi ndobva paiswa kii kuti unokinira kuti upinde mukati mukadzi wemuridzi uchechi kana hama dzaitomira kunze kuti gore murume udi riri mukati kana gore hama iro paitodiwa kii sengende zuro ibaba kii akambozikangamwe ikaka yakatosonzika 0713938538 kana 0789600748 paita munango pantedi amene zviri kuita nhare dzacho kanyamba na bhosvo takakubata zvakanakisa kuno kwagutu amai ava muroi chaiye ndiitirawo kapfoko muriye kwamafusire yose udza bhosvo kuti andishevedzewo katatu ndinonzi tawanda mafusire kwagutu kwamazuru tawanda mafusire Rigidi Pandamari Zimbabwe ndawa ndozi kudiana rigaka kumbalaka kuti mgeni watumira ka message pano pa 0718 69244 0718 hanzi amara nodashamu inanayo murume ndiyo ngachitanda kuna DNA test manje nokuti ifambi amara ndinonzi inosandira mendo kumanda matobemuda Honda Valley weche shedzeka mudhara Kaspa Nyamendo katatu Kaspa Nyamendo rikiti zviri kufamba hanzi murume ava ukunyepera kana mwana ukutumira mukwasha kuseji murume ndikufuna kuti ndikupi kuma DNA test kuti nekuti maisosi titendereke muri yezimbabwe pane timbopinda kamuchitoro nevasangano vedu vegb which ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyanguta na 8 minutes past 11 paNational FM papa Isabel chirongwa chiri kuenderera patsogoro the hottest mid morning show in Zimbabwe paNational FM pane here chimwe chiri kupisa chamakabatira Zimbabwe icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadzana kudzidzira kuti kamatima nevose nyika ino ndiro zvari kunenge makachibata chimuti muri yezimbabwe mamukaseko vari kwabula vayo vari kupinga mutare rusape chimuti munenge makabata ipapo ndiro zoti ana Timothy Mpoperi all the way from UK vakabata chimuti Thomas Mateta kuSouth Africa chimuti vakabata Edith Muzimbagumede wamukaseko tarisai machakwa chimuti wakabata ndiro zoti hauchisiye baba namai makapa Glenorapo ariseko makanaka aiwa ndinovimba nayo anobata chimuti nyaya ndoda kutaura pana pamuri yezimbabwe inyaya inorwadza inosuwisa chikonzero pandau chiti ndauya nayo nhasi ndanga ndichifunga kuti ndiri kutaura nyaya ichaguma paichagadziswa ichiziro zvakanaka izvo ndinoda kutopedzesa nyaya itori nemumwe munhu atofa nyaya yakaitika muri yezimbabwe ndeyekuti kuna baba vari kurwa nemudzimai wavo nevana vavo baba ava vave nemakore anokwana kuita ivo 59 years dzokuberekwa vane mukadzi wavo varumba mavo asi vakabara vana vanokwana kuita ivo 8 nemukadzi mumwe chete wakaita vana 5 nomumwe mukadzi wakaita vana 3 asi mukadzi wavo mukuru ane vana vekutanga aripo wepiri vakaita vana 3 achibva aenda mhuri yavo yese yakura zvekupinda mumba nekupinzwa mumba kureva kuti vakuwashani varoora ende mwanakomana wavo anove ndio dangwe ravo aripo ane mukadzi wake akapiwa stendi ndokuvaka muyadhi yababa vake baba vakurwara vari kuzvimba makumbo vari kuzvimba dumbu kuchimbuzi ndiko kumanikidza kudya kwakushoma baba vanoda nasahwira muzukuru mukuru nasahwira ndichedzereiwo sabhuku nditaure naye nyaya yakaitika pasina mazuva 2-3 muzukuru anoda nasabhuku ndatiri kusise baba vari kurwara asi ndatiri kushevedzei mugoya kuno baba vanoenda ikoko vachisvika sabhuku vanonzi ndoda kuti mundishevedzere mwana wangu nokuti kurwara kwandiri kuita uku ndiye anogona kuti ndipore ndiri kuzvimba makumbo mukatarisa chiso changu kuzvimba dumbu kuenda kuchimbuzi kunozvibatsira ndakutotya kudya chikonzero ndikatya kuti ndinozvibatsira handikwanisi ndiri kurwadziwa makumbo ndiwo amukona kutaimira nekuzvimba ndi baba sabhuku anodana mwana ndanzi nditaure newe sabhuku mwanakomana anotaura mashoko ekuti
inini pachangu nditarise mundione. Handisi mprofita, handisi godobori, handisi shikiro, handisi ng'anga, handiroswi. Saka baba ndilo wabatsira nei. Kana mati ndibabatsire chandinogona kupinda mudanga mangu sezvo ndine mombe nezvipfuwo ndotengesa ndovanendesa kuchipatara kana zviri zvavari kutaura. Okay, mwana ari kupindura sabhuku mushure mekunge sabhuku ati ndishedzere mwana wangu andibatsire mukurwara kwandiri kuita. Ichokwadi. Okay, zvadaro mhuri yeZimbabwe bana anotera zvakare kuti ndozvandiri zvikanzi nababa kuchipatara dzangu mbudzi kana mari yangu ndinayo ndinogona kuenda asi ndati ndionogona kuti ndirapike. Zvikanzi baba usitera chokwadi. Mwana anoti baba nasabhuku mwana imbobudura mumba titaura nababa vako. Baba vanotaura vachiti regai ndikuudzei ndakaganga nemuroora mwana wemwana uyu. Saka mukubatsirwa mandiri kuita ndiri kuudzwa kuti runyoka. Saka handina mumwe munhu wandikatamba naye kunze kwemukadzi wangu nemuroora. Saka mhosva yangu ndiri kuti mwana ndinogona kundibatsira. Mwana anodanwa anoudzwa nasabhuku kuti ndozviripo. Mwana anoti ichokwadi munda wangu ndakaisa fenzi ndakafenza. Kana vachiti ndizvo vakaita handina zvandinokwanisa ndinodana akaisa fenzi yacho akandibatsira ndianogona kuita chinhu ichi. But ndichamudana mangwana kuti auye kana kuti regai tigotaura naye parunhare tiri panapa tinzwa kuti tine zvatinogona kuita here. Vanobata runhare vanofonera nyakuisa fenzi kuti ndizvo havana kuti ndi baba. Vanotaura kuti kune auya kwandiri ari kukumbira ruregerero ari kuti ndiri kurwara nokuti akatama nemudzimai wangu akaisa ruwara ruchivedzera. Ndiri kuda mombe dzinogona kuita nomwe 7 dzinotsika nembudzi inodyiwa ipapo pandichange ndichiita zvinhu zvangu. Baba havana mombe vane mbudzi mudanga. Baba vanotaura zvakare babo kuti sabhuku chiudza mwana wangu kuti andibhadharire. Vatai makadaro baba Isabel, timbonzwa mashoko anotevera tinodzoka katichendera mberi nechirongwa ichi. Ichi ndechikupi? Irusape. Regai timbonzwa mashoko anotevera. Baba Isabel, regaika mupedzise chekupi chekwarusape. Mati baba vakatanga kurwara. Yes. Vari kuzvimba makumbo. Vari kuzvimba dumbu. Zvakawanda zviri kuitika kuchimbuzi kuri kunetsa kuenda. Zvadaro anoti handikwanisi kukubatsirai asi kana mati nditengese zvipfuwo zvangu muende kuchipatara. Vanoti zvese ndinazvo kana mbudzi yangu ndingatengesa kana mari kuchipatara ndinayo asi zvinoda iwewe. Mwana anobuditswa panze nasabhuku nemusokoro. Sabhuku anoswera nababa vanotaura pachena kuti ndakaita chokuganga choupombwe nemudzimai wake. Saka ndopo ndakatanga kurwara nekuti madzimai andinoziva maviri wangu wandinaye pano akafa kutara pamwe chete nemuroora. Saka kurwara kwandiri kuita ndiri kunzi runyoka. Vari kuti anokwanisa kurapa zvinhu izvi akaisa runyoka pamwe chete naiye murume wachona. Saka ndati mwana wangu andibatsira. Anoti aiwa handisi kuramba chikonzero chakuita pane chandakaita pamukadzi wangu nokuti mushande wangu munda ndewangu ukapinda makudo nemapfeni kana mombe dzevano dzikapinda imomo dzogona kundidyira munda wangu asi zvandakaita zviripo asi handina chandinoziva chikonzero pane kwandakapoterawo. Saka regai nditaure naye kana kuti tora parunhare muchinzwa sabhuku vanofona varipo ipapo vanonzi aiwa zviripo ndokusaka ndakakuudza kuti iwa una chaunoziva asi anoda kuti kurarama ndiro ipapo ndinoda mombe dzinongota nomwe nembudzi ichagotywa ipapo pachange pachisiwa dare iyi. Okay, baba havana mombe vangori netimbudzi twavo. Baba pachanzwa mombe 7 vanoti zvakare kumwana wavo sabhuku udza mwana wangu kuti andibatsire zvakare nokuti handina mombe iye zvakare ndiye ane mombe dzake zvakare ngadzibatsire zvakare. Aunza nyaya ndiani? Aunza nyaya mwana nemukoma wababa mushure mekuzoti karofu. Nyaya iyi yaitika nezuro. Ndiri pano pandiri kupa panapa nyaya kuti misoro yezinyaya ndo pandiri kubatwa neukama vari kuti bozho tine urombo haichisiri nyaya yekuti pawaiti yaipinzwa mudare kuti vanhu vawirirane baba vaye vazofa naso usiku. Vatotisiya mushure mekumirira bati mwana angatoramba achiti handikwanisi kubudisa mombe dzangu. Imi nehama dzenyu garai pasi. Vamwe okama basabhuku vachiti ndiwo imwe hama yacho but mukadzi wake iyeye ndiye zvakanya renyoro kabuda ipapo baba vapinda mumba memuroora.
saka baba izvozvi vakashaya mwana asati abhadhara mombe dzanga dzidwa nemubatsiri mwana ari kuti ndini here ndinobhadhara. vana vesangano avo vakatadza vaifanira kutungamira kumashure kwevaridzi vemufi kwete kuva kubva maita kunge kana munhu afa atowe wenyu. Munozviziva here kuti pamwe pane dzimwe hama dzake pasi avo dzisati dzavakirwa imi makumhanya kuvaka guva, uye munozviziva here kuti pane kudeketera kwechivanhu kunoitwa kana munhu afa imimi makumhanya kuita zvinhu zvakadaro pamunhu asiri hama yenyu. Ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown Glendale. Mutsai vagari vekwaMajor Brown nevagari vekwaWooler Farm naAlec Gweja, Calvin Zhwau, Darlington Vochora, Addington Mupwanya, Tinashe Gotora naFani Mafuta, Mias Lias na James Matias. Ndinonzi Langton Chingoma. Icho kwale mgoma panosumwa zvikwena Tinashe Gotora nezvikwena Boshongora zvakatosiyana. Zvikwena Chenge Masara ndezveikoko, zvikwena Gweja ndezve unganoti tisikoshava pamba pekwa moyo azvite aunobva nedemo ipapo. Baba ngavafe zvavo. Ndinonzi Brighton Murimba ndiri kubocha. Kudekedzere baba Bipa Hopley Hans KB ndakachibata chimuti KB naBozho uyo mudhara regai afe zvake akazvisikira moto muziso. Ndinonzi tinotenda Manyau waAlice pachitungwiza. Kuri seko kuchitungwiza. Muchadzidza zvakawanda nawo mujolo pamberi nekusosa magadheni edu. Ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya Tubemuda Honde Valley wechele shedza izita rangu katatu Mr. Innocent Nyamindu, Mr. Innocent Nyamindu, Mr. Innocent Nyamindu. Okay, National FM, the whole nation on one session. Chiri kubata rechimuti tiri kunzwa kuti masaisai ari kumbopota achitiza ka amake nosa. Yes, muri kutibva bwino ndipo kumweko London British chingaipe kuzatika kwakazangara ranzi chimuti chatiza. Sorry. Okay, mukoma KB na Elder Bozho ndiwo vane chekuita nekuanzi mukoma KB na Bozho Elder ndiwo vane chekuita nekufa kwa pasa avo dzimwe nguva vaisawirirana eso vaidaka kuwana masimba kuchechi ndobva vashandisa kapasa avo pamishonga hapana kujeka apo. Ndinonzi Apostle Makoni. Anyaya ombe ndiye kungoti zvivindi zvevanhu zvokunopinda paguva remunhu asiri hama yako zvimbori kubva papi? Munozviwana kupi? Motion Diamond pa Glendale pariseiko 0718 692244 0718 692244. Chiri kubata rechimuti radio yacho iri kuti chando iri kuita kunge yabatwa nechando. Masaisai ari kuita achitiza motiregirauka matechnicians edu ari kumhanya kugadzirisa. Alright, rekezani tibve kuti ndiani. Okay, yakatambika mukoma Bozho. Yakatambika mukoma Bozho. Mwana uyu akafenza munda wake akagona. Itai pfoka tatu kachuwaire mashumba chitetenda. Okay, itai pfoka tatu kachuwaire mashumba chitetenda. Kachuwaire mashumba chitetenda. Kachuwaire mashumba chitetenda. Kachuwaire mashumba chitetenda. Po rikiti bvu. Ndinonzi Tinashe Chitenda ndiri kuguruve kuno kukuwadzana adzoka. Ndinonzi mai ano pakuwadzana pariseko pfapfaidza ichimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekudzudza zvitika matima navo senyika ino. Muri yeZimbabwe tinenge tiri mukati mekufamba. Muri yeZimbabwe mukoma KB pane zvandoda kutaura zviri kutaurwa nevagari munyika yeZimbabwe vakawanda. Tine vanhu vakafana nemumakambani, vanhu vari mumafamu. Kune vanhu vakusvika kuma 3, 4, 5 months vasiri kutambira mari dzavo iwo vari pamabasa. Okay, kumakambani zvakawanda, kana kuri kumakambani zvakawandira kumasecurity companies, kwozoita kumaprazi kumafamu vanhu vakusvika kuma 4, 5, 6 months vasina kutambira. Vari kuti vakati iwo mari yekutambira toita sei kumafamu vari kunzi tokudzinga basa, kana wataurisa buda pano rova pasi. Vari kubvunza kuti nenzira yakafanana naiyoyo tinofanira kuti tiite sei, nokuti tine makore tichishanda ipapo. Vamwe ndipo takati chigara pane dzimba dzedu, ukanzi basa rapera waruza mari pamwe chete nebekugara kuti uzotanga imwe nzvimbo zvakare hapachisina.
kuma security companies unokwanisa kupiwa kuti kana iri pay unopiwa kota yachona yemari yako imwe inoramba iri ikoko vamwe chita mwedzi yakawanda asina kubhadhara. Tofanira kuti tiite sei, tinoenda kupi panyaya dzekusapiwa mari isu tichishanda kwatiri kushanda. Vari kunyanya nyunyuta kana kuti vari kunyanya kusangana nedambudziko rekusabhadharwa vashandi vari kushandira kupi? Vari kushanda mumafamu nevari kushanda kuma-security company. Okay. Vane here workers committee? Yes. Pakambani pavo ipapo. Ichokwadi. Kana workers committee iripo, kana une chinyunyuto une dambudziko pakambani unoenda kuworkers committee. Workers committee ndidzo dzinotonzizo adzina simba pamusoro pedu chikonzero makambani ndeedu isusu. Kuti upinde mu workers committee ungopinda pabasa rangu. Newe workers committee chiri kunounze kana wasimudza musoro rova pasi. Akuna zvinhu zvakadaro. Nokuti workers committee utori mutemo wenyika. Ndo zvavari kuti zvazviri kuitwa saizvozvo uri mutemo. Toita sei? Kambani yoga yoga inofana kuine workers committee. Icho kwalicho mukoba kebi. Kutori nevamwe vakatonzi pano hapana workers committee. Pakambani pangu. Okay. Apaitwe izvozvo. Pane rekwawakwanisa kuenda kunoripota. Ndo zvavari kubvunza kuti titangire papi. Nokuti taibvunza kana pane workers committee inotibatsira nokuti mutemo inoenda kupi yotibatsira. Saka zvatiri kuitwa kudaro toenda kupi chikonzero tiri kufane nzara. Ukada kusimudza musoro rova pasi buda pano enda. Zimbabwe muri kunzwa ka inyaya iri kubva kako vashandi kunyanya vari kushanda mumafarms pamwe chete nemasecurity companies zviri kunzi vava nenguva vasina kutambira pavanenge vachida kunyunyuta kana kuti kubvunza mari dzavo vari kunzi makuda kuita sei kuonerero makuda kutaurisa ganyu rinkoza kumara kana kuti rinkoza kukutumusha pano saka voita sei dzimwe nguva hapana ka workers committee pabasa pavanenge vachishanda even kana iripo inenge isina ka musoro kana kuti haikwanisi kusimudza musoro nokuti vanenge vachichidzirwa panoitwa sei pakadaro tibatsireka kune vanogona kubatsira ingotumirai ka WhatsApp message panhari dzinoti 0718 692 244 0718 692 244 0718 692 244. Okay, legezani kativhe kuti anangu ari kuti tani vakavakirwa guva vakabatsirwa zvokuti mari yavaifanira kutenga 4 streams famu kumvurwi. Hakuna chokwadi chakadaro baba. Kungopinda mumba uri kuona mani masofa nechikafu zvisingazviva makopi wobva wati ndabatsirwa. Makunodia. Jonga Colin 4 streams famu kumvurwi. Hanzi avo hama dzemushaka vano wapasa vakavakirwa guba hama yavo vakatobatsirwa mari dzafana kutenga simendi ngavachengete vana vaite se Jonga avaiko votiregerawo Zimbabwe masaisai ari kumbotiza tinotenda manyau waAlice Pachitongwiza pariseko Prosper Mahara pagoromonzi weArsenal hanzi tiri kukubatai zvakanaka fambisai shoko kuti yakahwina Arsenal. Okay, tinotenda. All right, baba vekwaRusape hanzi vaita seko baba vekwaRusape havatosodi havakodzeri kurarama avo hatina nzvimbo yavo pano panyika ko iye muroora wacho aitozvidawo ka ko kusataura kuti ndo zviri kuitwa nababa pamwe baba avo vakatovhisa hanzi vakatovhira kare kupindira muroora. That's why vakati mwanakomana wavo avakire musemu yadhinavo zvino zvakazoiwana ngwarati kufura ivete ndinonzi tinashe mapepa kugurure. Ukaona mwana akukwanisa kuti zusa akatoratidza kuti akatozviziva akati hazvitaurike imhosva kakupoma baba rega ningosota tunhu twangu ndofa asanganisa tumiti asanganisa tsotso asi hama dzakuziziva kuti baba vaurayiwa nemwana kwete kuti vazviuraya mwana ndiye akasosa ko mwana problem yake ndiye akamwisa baba poison here akaenda kumba kwa baba here ko mwana akasoserei munda mati kuti mwana akasoserei munda kuri magore rese mombe dzezodladzo ko icho chakwaRusape chiri kupi ndo kwangu ndinonzi Arthur ndiri kuMount Pleasant. Vakuda kupindira baba kupinda mumba mani aiva munhu ngaafe zvake neunhu hwake ihwohwo ngaafe zvakanaka baba avo mutsaiti mumashasha yose ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Kansela Duma muri sei
katsira Duma ndiyo kwa Rusapika kozoita uyu anoti anoshanda maanoshanda anoti akafa anotanga adzorerwa kubasa kwake kozovigwa 0713938538 vashandi avo ngavamboite zvagodobori pari kudaka minimum force kenyuchi okay hanzi pari kudaka ka minimum force kenyuchi kuitira kuti zvifambe mune zvakanaka alright inyaya iri kutaurwa kapanapa naniko nevateereri hanzi kana gudo kunobvunza mari ndinonzi Mr Intelligence Calvin Joao pachingoma famu munoti kudi baisa bell kana yeye makudo zvakare zvine zvatoma ngatingoita zvinhu zvakarongeka Zimbabwe vana baba siyai varoora vana mai siyai kukanganisa chimhuri dzevana venyu ite dai imborangarirai kuti pamakaita imba iyi imime dai zviri zvo zvamakaitwa dai mune musha here dai mune vana here nhasi dai makafa kudhara saka vakaivanazvo pane ari kutaura nyaya yemakambani emasecurity guards chemasecurity magona nyika yose kungochema dai hurumende yapindira ndinonzi Shelton Pamutare makambani asi kubhadhara vaenda here kulabor court baba pati kune dzimwe nyaya dzekuti mukataura ka munotoona kutoti muri kushungurudzwa vanhu ikoko zvakare mukoma KB vanhu vanoshevedzwa vachiuya pamakambani evanhu vachisvika ipapo vanogamuchirwa kuenda kuofisi wobva tiri kudzoka obva waenda zvachose havachadzoki vamwe vanotonzi handiti makaripota handi makavaona vachiuya toda kuzviona mudi ndiani watingashedze pachirongwa chino anokwanisa nokuti chandinoziva ndechekuti pane anonzi andingati ma-affiliates kana kuti vanomirira vashandi vari mubroadcast kunge isusu nepfenyuro kune vanomirira vashandi vanotepfenyura icho kwadi tikakwanisa kushedza vanomirira vashandi vari mumasecurity vauye vazotiudza kakuti dambudziko iri ringapedzwe sei havazi kutambiriswa vanhu vari kufa nenzara vachirara usiku vakachengeta nzvimbo dzevanhu dziri kupindira mari yacho asi ivo vasingapiwe ukada kuvhoisa unotukwa kana kudzingwa basa zvekubhadharwa kwavashandi izvo zvatonetsa chero kuma-owned companies mazhinji acho zviri kutoitika sekusabatwa zvakanaka kwavashandi verbal and physical abuse ngavauye vakuru mukoma kebe vataure okay regai titsvage okay Kanyemba Labour yeSibati vari kugurwa vari kuita sei vari kugurwa mari ndakatsamwa ndiripo pamhepo ndiri kuno kwaMutare zvandataura zviya vachisvika nokugamuchirwa ofisi sirege vachibuda orati musi wakati tichadzoka panapa tichadzoka vaenda havachadzoki ende unosara chinzi right handiti makaripota vanhu venyu vauya chiita zvamoda mudi KB naBozvo ndokumbira wakakuziva kuti sei pabhora pasingaitwewo KB naBozvo ndokumbira wakakuziva kuti sei pabhora pasingaitwewo road show okay Princess Zhoya kwabhora aiwa aruda road show kwabhora choda kunyorwa pasi choda kugadziriswa aiwa don't worry Princess Zhoya kwabhora izvi tinouya ndatopaona ingawani mantra Second Republic ndeyekuti leaving no one and no place behind hapana munhu kana nzvimbo inofanira kusara kumashure damba muntu anisara tiri kuya kwabhora nechimuti don't worry Princess Zhoya tinogadzisa tinoya kwabhora ikoko okay rega tinzwe baba vekwaRusape ngavafe zvavo kufudzira mombe mugadheni mangu ndinonzi Elder Janeiro padomboshava hanzi makambani aita seiko baba Isabel makambani makambani awandisa especially security companies haachabhadhara plazi zvichikonzereswa netumakambani twanwa musiyano zvakaoma saka ndiani angatibatsira okay tichabata advocate Nyari Maposa vatiudze kuti ndiani watingabate angataure akamirira vese vashandi
security companies timushedza auye kunoku azotudza kuti vangabatsirikane sevashandi ndichakanakire paachauya ka wonge nyaya security makama security companies but kana chinge auya panapa achazotaura nyaya yemwana mushandi wese kuti kana kuri kuti hauna kubatwa zvakanaka pamuripo wako unofanira kuti uite sei. Yes, don't worry Zimbabwe, tanzwa nyaya yekuma security companies nenyaya yekupizviya yekuvashandi vekumapurazi tinogadzirisa tinoita kuti vanotaura vakamirira kavashandi ivavo vanofanira kuuya pachimuti vazotudza kuti zvingaitwe sei. Ndiko kanyumbo kamuri kubva kaabari wangu kuri kutsamura kwa Alec Macheso, kanyumbo kanjema kuti mundikumbuke 8 minutes past 12 zvikanzi naCosmas Fakamoto Cosmas Kamoto mati kuvadza nhasi nemasaisai kamoto anobata chimutira chokwadi motiregerawo vadiwa vateereri motiregerawo vadiwa vateereri pane zviri kugadziriswa anditika kuitira kuti munyatsokubata zvakanakisisa nepfenyuro yenyu. Aiwa kana zvagadzirisika muchazvinzwa zvinenge zvava kesto kenge zvinenge zvava bo, asi nyaya dzaunzwa nhasi nevateereri kunyanya nyaya dzevashandi kusabhadharwa. Yes, vekuma security companies pabodzikana kuma mafarms andirika pane chendoda kuti mbotsvaga chepagejo. Okay. Pagejo. Regai titsvage vanomirira vashandi vanoshanda mafarms nevanomirira vashandi vanoshanda security companies kuti vauye panapa vazopindura mibvunzo yamaita sei yamabvunza kuti mungabatsirikana sei. Handitika tinosvitsa nyaya ndosaka tiri panapa. Nhamo Mutize from Eastview phase 3 arachipata kachimuti. Then yekwaRusape ndiani angaunza nyaya zviyekwaRusape? Hama kusanganisira mwana nehama dzababa vachiti hatichazitoita sei ende mwana ruchemani nyaya kuti kune mauto munongedzera kuti wauraya baba hatina kuzvitaura but iye ari kuti inini dambudziko rangu nderei ndingabvisa mombe here dzekubhadhara mukadzi wangu atorwa baba ava vanga vane makore mangana? Baba vatori kuma 70s. Vane mudzimai mama varipo asi vakaenda kumuroora vakaita madzimai maviri, mukadzi wokutanga ndiye aripo, wechi2 akaita vana vatatu achibva enda, ivo vese vane vana 8. uyu achitorerwa mukadzi uyu ifirstborn. Mambo mubvunza rekuti sei wakazofenza garden firstborn? Haipo pasi kuti aringotera nyaya kuti hakuna munhu asingachengetedze zvinhu zvake. Hakuna asingachengetedze zvinhu zvake. Kuisa insurance. In case of emergency. Kick out the panel. Kanyeva na mbojo zviri pachena kuti avo vakaita ruchiva kumukwasha chinangwa chavo ndecheiche kudaka kuparadza imba yemwana ndinonzi hita Nyakaringa baba ropa kwamurewa Murenge village. Chatangwazisa kuti mhosva dzavo dziri kuramba dzichiwanda. Mapurisa hatizwe. Yes. Mapurisa hatizwe. Ngavaende kunoita sei kunoona mapurisa avashedza vonotaura navo mapurisa vononzwa nyaya vashedzerwa vakomana mabhandi nokuti kana vakuzokutsvaga uona kuti nyama unobatwa sahwindika kana une bhandi mahwindi mazhinji achasungi mabhandika bvonzi rubatwa bhandi haubude pane matrauza ari kumazuva ano asina mabhandi but rinenge rakaita riri bhandi amai avo ngavaende kumapurisa. Handitika ngavaripoti kumapurisa vanotaura kuti imandishedza vonzwa nyaya votaurira nemapurisa. Aveno baba vekwaRusape rest easy. Handiti vaizviita gamba kurumwa nechokuchera Sifelani Zivanai paHatfield kubasa. Rest easy. Aya kuzoti mitambo ye2026 CAF African Schools Football Championship final iri kutambirwa muHarare Zimbabwe. Mateams akwanisa kuprogressa kuenda kuround of 8. Okay, kuma girls kune Morocco, Burkina Faso, Zambia and Ghana, and ma semifinals ariko mangwana. Morocco versus Burkina Faso nengwa za 10 o'clock makuseni, then Zambia versus Ghana 20 minutes to 12 kuma girls competition. Ku boys competition Uganda versus Benin 1:30 mangwana, Morocco versus Senegal 3 o'clock. Ndio kama teams a progressa kuenda kuma semifinals. Hello pa National FM. Mamkase. Murise. Misungo yawe zakadaka goreviri. Misungo ipi? Iwe misungo yekusunga vanhu mumbamao, baba wakafira chekuziva wakagoneko. Iri kubata ere nhapanyuro kwame yuko kwa Mainosa.
Radio iri kudambuka kubva nezuro yakatanga unokorwa tsoka. Iva pati kuti tikambokunzwa momboenda, mombodzoka, momboenda. Asi apa yakunzwikazi. Ndiani kwari kuti nokora tsoka ye? Ya, next door yenyu amune mtu anokudaya, wakudaya. Musadarosi. Yokwadi vakutorwa zoti sisaenda nechimuchi. Kwari kwere mukomana magirazi uyu. Ndeupi uyu? Uyu Sakayongo. Sakayongo. Mutenda nama inosandika yaikoko ka. Nasi ndaona courage hapureni. Mumuze courage bhanzi mainosa kwadhangu ese vanoenda nowacha neredio, vanoenda kubasa neredio, vanoenda kuesa neredio, saka ini zvekuchaya redio handidi. Vanotozviziva courage. Constable polisi nevana vavo pavari ndopane redio, saka vedu musatipire vanhu mabhipi, vamwe havasi kubasa izvezvi, saka redio ndochi notoita kuti varapike. Aiwa vari kumhanya kugadzirisa dambudziko racho mainosa. Dambudziko rakangotanga nezuro pakatanga kuita zvemakore apa wedza tavatozati zvatanga. Okay. Vakasati kuda izvozvo vakwenda kuindependence murufaro. Tinozviziva Zimu 46. Saka vamai avo vekunyepedzera kuti hanzi tsamba yarasika vachiziva zvavanoitaka zvekuzoti moti hanzi amai vane ngozi amai vapapaidzwa zvinhu zvakashata kodai pasina kuti murume akadzora mwoyo vaida kuti mwana varambwe. Dai mwana asina kusimudza musoro kuti regai ndiende kumakambani anoona nezve manetwork iwayo pamwe chida kuenda kumapurisa yaigona kufa kwake kauyu. Ibenge yatoparara kandi mukunzwa kuti murume akatomboti kuindi kwezvimazuva but akatozona kuti mukadzi wangu ndakamudora ari musikana ende haana kana chipomerwa vaida kuti bhosi avaramba anopinye mukadzi wavo nekuda kwavo mai avo ava mai havakunga vamisa amai kuti vari kuda mukwasha here. Zvekuda mukwasha hapana apa asingoti chaisani kuna mwana amai vane ruvengo vanenge vari mai vako vakatokutakura naini manzi but vaine godo newe futi. Saka mwanasikana oita sei? Ngaasiyane navo mai avo, ngaasiyane navo ngavadzisendera make. Amainya kubereka kava. Amainya kubereka kava mude kaizova kufundwa nemapurisa ari kuti kuenda nodaira mubvunzo. Pane mibvunzo kako mapurisa ari kuda kunyazoziva kuti ko makazviitirei kwete zvekunyapata hanzi meseji yakarasika yakadii kurasikira kweumwe munhu. Kuenda kumukuwasha. Ava mai ava ngavamiswe kuti achokwadi ndozoti hangu zvekusungana izvo zvekusungana zvitoriko izvo tori neimwe nhamo yakabva mukuitika mai manje yemunhu akasungwa saka chokwadi varume musapinda pasiri penyu munosungika. Kwaimi madzimai dzimwe nguva munotaura kuti hamuna kana murume hamuna mwe muri kufambidzana naye. Aiwa ndakatogara vakatomati vanhu amainosa ndiri mudara dongo kava vakatomati vanhu amainosa vada kupama pamukadzi wavakapa vakadi kuenda masingu. Chirongwa bvunzo aichete chiriko ende vanhu vanenge vachitochinzwa asada ngoenda pamwana wake ipapa kuda kubviringidza zvinhu apa vavigwa manje ona izva zvakuita. Asi mwana achatarisana sei nehama vakaziva kuti mwana anga akasosa gadheni. Zvakanaka ende mwana hauna kana chipomberwa baba havana ngozi. Vazoti vekuchecha vanga vauzwa kuti vanhu vada kuvakirirwa guva ravo vasipo ndiani regai vakuru anozi kuti hanzi kuripwanya-pwanya kuita sekuripwanya rese kuti bwada dai uya bwada anyatozadzisa kuti zvinorevei. Hanzi nhai mainosa hamusi amai here imimi muri kutaura mashoko iwayo. Nditora amai asi kutoa kuti hazviko pamberi pasina naamai vanodanana naatezana vavo koye mukadzi adii kufawo nhai mutiende kunhamo. Bye-bye. Asi iroruka usei richibata one side ndomwe mubvunzo wandinawo ndinodii kuti nini ndofa murume wacho kuti ofa. Munopera. Tipekese kapashaikwa anogena apa vanhu vese varuzi apa. Bye-bye mainosa. Bye-bye vedu yemukomboreyo takakuteerera itai kuti masaisa agadziriswa. Vari kumhanya kugadzira matechnicians edu. Iri bhodo da vanhu vese vakateerera nongowamhoresa vese tingoti ndokudai vedu we. Maita basa mainosa. Sharp. Musakangana kuti mutambo wakatambwa nezuro Castle Lager Premier Soccer League Herenchos College yakarohwa kanengezi Platinum Stars 1-0 kuRufaro Stadium. Match day number 7 Castle Lager Premier Soccer League. Mitambo iri kuenderera mberi pakupera kwesvondo apo zvikwata zvinosanganisira izoka vana Cape United vanenge vachitamba kuzoti Dynamos ndiri kuona inenge ine FC Platinum ndizvo. Okay. Match day number 7 Saturday 11 April FC Hunters versus Cape United kurufaro. Ndiri kuona FC Hunters versus Cape United kurufaro. Toparanguza. Chiragwira. Aloparangozi. Aloparangozi.
yokurowa yokurowa watu okay avazukuruka Moz versus Simba Bora Kungoni Stadium, the big one. Hard Rock versus Agama Chawanda, Agama iri kungorowa. Ngezi Platinum Stars versus Triangle United ku Baobab. 2-1 versus Chicken Inn ku Ascot. Bulawayo Chiefs versus Scotland FC ku Babafield Stadium. Mutambo wachopaika live pachimuti muswe mugowera. Sunday Highlanders versus ZPC Kariba ku Babafield Stadium. Dynamos versus FC Platinum ku Rufaro. Then Manika Diamonds versus Rangers College ku Greenfield Arena. Ndiyo kaminangu ya mitambo ichabviniwa kapa kupirira kwa sondo. Motivational quote of the day. Mafara yara videra chikungu. Turikuma pasuwa na Coach Brian Ngosi. Alikuti, you can be a stranger in your own life if you allow yourself to listen more to what the world has to say over what you want. You can be a stranger in your own life if you allow yourself to listen more to what the world has to say over what you want. Unikosa kakuita mulendo mupenyu wako kana. Ukapasa mkonde wakuti wantu alewe bza kuwanda pa dzuru pa upenyu wako kuzura bzimwebzo bza unenge uchifuna kakuita. Unikosa kakuita murendo mupenyu wako kana. Ukapasa mkonde wakuti wantu aleke alewelewe bza kuwanda pa dzuru pa upenyu wako kuzura bzimwebzo bza unenge uchifuna kakuita. Unogona kuita muranda kana muyenzi mu upenyu wako kana ukapamukana vano kuti vataure zvakawanda pamusoro pa upenyu wako kufura zva unenge ka uchitarisira kuti uite iwe pachako. Unogona kakuita muranda kana muyenzi mupenyu wako kana ukapamukana vanhu kuti vataure zvavanenge vachida anditi ka kupfura zvaunenge uchida kakuita iwewe muridzi weupenyu. Saka unofana kubalansisa kuti izvi ndo zvandiri kuda, izvi ndo zviri kutaurwa nevanhu, wozvibalansisa. Kana ukadaka kuti vanhu vataure zvakawanda pamusoro peupenyu hwako unogona kakuita muranda. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Coach Brian Ngose. Lekezane katimirire pano kwarire uno. Okay, vanenge vachida kubata Mphosho Ngora anobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata panhamba yandiri kutaura iyi. Nhamba yandiri kushevedzera muri yeZimbabwe kubva Monday kunosvika Friday. Aifoniwe kubva na 9 o'clock kunosvika na 12:30. Musaishandisa, haina inoidavira, konzera anoidavira ndiye anenge ari pamhepo. Namba inoti izvo 0771 545 025 0771 545 025. 1 musafona ne private number. 2 andizokwanise muri yeZimbabwe kudzoka back kwamuri kana pane zvisina kunzwisa. 3 kana mune zvamuri kufungira ndinozvida ndinogona kuzviwana, torai ballpoint nebepa pamunenge machitaura munenge muchinyora. Andikwanisi kutexta nekuti kubva pane imwe phone ndichipinda mune imwe. Uyezve haisi kutambira ndeipi zvirise wakadiwa kuti kungoti ndi Mphosho makutotsudzura chikonzero inenge ida kushandiswa nevakawanda. Namba iyi muri yeZimbabwe ndapota musabhipa sa Cosmas Fakamoto Kamoto po rikiti vo. Pamitambo irabvinwa dzuro UEFA Champions League knockout stage. Real Madrid 1 Bayern Munich 2 Sporting Lisbon 0 Arsenal 1. Mitambo iri kuenderera kansiku yarero uno patsogoro. FC Barcelona versus Atletico de Madrid, then Paris Saint-Germain versus Liverpool. Musakangana kuti nhasi zvakare kune Europa League knockout stage. SC Praga versus Real Betis.